CAB3 has created similar conditions to 2017 that could cause a coup. In fact, CAB3 is worse than 2017. Zarabuda mashoko ari kuda panguva inoi atiri kuona kuti ndomati Nyarare ari kuuya achifaya ende haasi kumira. Ari kuuya panguva inoi achinyatsoburitsa pachena kuti the condition yanga iriko muna 2017 which led to the coup is much more simpler than the complex situation iripo right now, as the ruling party ZANU-PF iri kumhanyidzana nendau dzema-constitutional amendments. Tsarabira mashoko amudanyiko panguva inoi. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. Toramba kuti ndomati Nyarare anoposta this video raVP Costa nochiwenga pavaiverenga the constitution vachitaura kuti no, the duty of the ZDF is to uphold the constitution muna 2017 panguva yavakatora action vachiremova the first republic. Panguva ino ndomati Nyarare anoposta that picture chiti CAB3 causes 2017 instability which would trigger a coup. Under Mugabe, we didn't have the deaths of over 51 generals. Imagine the embarrassment of Zimbabwe being elected onto the UN Security Council and then having a coup because the president was trying to butcher the constitution, or having Zimbabwe being taken to the Security Council for violating human rights. Doma developments are kuda panguva inoi. Atoka not ndomati Nyarare achiti no, panguva inoi it's embarrassing kuti our country inoelectiwa onto the UN Security Council, but pasina chinguva muchaona a coup. What he's trying to say is the condition yakirwa the ruling party ZANU-PF iri kuuya panguva ino ichazokusiya a gap kuti panyatsokuitwa a coup. Noda kuti zviri kuitwa nezvigananda panguva ino hazvizodiwa nevanhu, ende panguva ino ari kuyachikombeya nama-events which led to the coup in 2017 achiti panguva ino zviri far much more worse, as CAB3 causes 2017 instability which could trigger a coup. Mbotsa mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chatiri kuona kuti ndomati Nyarare ari azobudisa pachena kuti panguva inai coup iri tori pending munyika yeZimbabwe. Mbotsa mafungiro enyu moti kudii pamusoro pezvitiko zviri kuitika izvi. Recently we have seen mutungamiri wenyika yeZimbabwe ane the same service chiefs kuPrickip farm, and panguva inai we are seeing mapoliticians vaita sanamati Nyarare vachiclaima kuti a coup is pending. Pida comment section medu za fungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like or turn the bell icon.